Kwedu noMchiBuja akanaka tauya nodzanyasi zuva rochimakumi nopfumba mwedzi uno waGumiguru. Tiri kutandano kunyepai zviri kuitika kumusangano weZanu-PF waMnangagwa wanzi ndio watonzi ndiye munhu ari kutungamira batori kwemakore 5 ari kuteera. Kureketa kuno mava nemakore masere chaiwo, zvokutoti makore 5 achasvika wari kundotungamira bato rawo roZanuri pakaita kunyangariwa. Ipapa gore rinouyapo kare wabva watoreketa kutoti ndiye munhu anenge akawamirira achipinda musarudzo ari ndiye ari kuvatungamira. Zvese zvaindoreketiwa kuti kwai wachivenga wazodini zvaita kusaya kana basa. Ipapapa unotonyatsoona kutoti munhu atoita kudzika midzi. Hino kuti zvichasvika rini zvakadaro ticharamba takaringa. Iko kumusangano wavo pokare wamunangarwawo wabva wasimudza mazita avanhu 10 mubodzi kudunhu ribodzi romunyika kuti apinde mudare ravo roCentral Committee aribe kuvhote 101. Ipapa watoponesapo mangwana pabodzi pona abenhutsiwa pabodzi pona Miriam Chukukwa kuti wapinde mudare rimwe. Pango watojiwa nayo nyaya yacho. Ndopamunoona kutoti paribe chisvino. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti zvinopererepi. Hurumende yaMnangagwa yange yatofunga kuti ichakona kukonesa wanamambo wekumatunhu akaitirwa gukurahundi. Ipapa wakanga wari kuda kutoti waendeko wati wachinje zita rokuti gukurahundi. Hino kuti waida kugoripa zita rokuti kudini. Wanamambo wakabva wandosimudza musoro wakabatana pabodzipo wakabva wati izvi kwete tozvidaba izvozvi. Wakabva watosaya chokuita. Ndokutoendera mberi nohurukuro dziri kureketa nyaya yogukurahundi. Tichagoramba takaisa dziso ipapo tichiziva kuti wazhinji wacho wanenge wachidaba kuti zvireketeke wakuru wehurumendewo. Rekai tirambe takaringa. Wagari wokubulawayo kureketa kuno nzvimbo zhinji dzeikweyo wari kuita kuvhiringika nokuti atoo mazuva 3 chaiwo waribe kana kuboya magetsi. Paribe agoziva kuti sei zviri kudando kana kuti zvichapera sei kana kuti zvakambotekaira sei kuti wagare waribe magetsi. Zimbabwe Electricity Distribution and Transmission Company wozesa waye waribe kureketa kana chibodzi kana kupa mureketo wavanombopa kumapepanhau paribe kana chibodzi chapuwa. Ipapa andori makwai ari kutenderera. Hino kuti zvichapera sei. Vanhu vomunyika mese vari kuita kuhwadziwa nokusaika kuri kuita nyaya yokuti vanhu vari kutadza kutora mapepa okuzvahwa ako apwere. Izvezvi kwai kwano masondo anopfuura 6 chaiwo kuchindonzi kwai dandemutande rakagwa zvokutoti paribe agoziva kuti zvichambotekaira sei. Bazi rinoringa nezvokutekaidziwa kwozvomunyika riribe kana chibodzi charareketa. Bazi rinoita zvokunyoresa vanhu ribe kana chibodzi charareketa. Munhu ari kundoti akandosvika ikweyo kwakunyepiwa kuti tiri kusenza nekuti dandemutande rakagwa. Idi mabi yangu. Hino kuti wakuru wenyikawo wachamboita sei kuti zvinhu zvivi zvinake. Tiri kufara kuti matarodzi mhosva nyasi asunga mumwe murume wokubhera kumuisa mujere kwemakore anoita 40. Kwai akagoba wamwe wamai akaenda nawo kubva kumurume wavo akabva aenda kowaika kumasvingo. Kwai izvezvi wakanga wakaita kunge iyo iya inoreketiwa nevakuru kuti kwai hanga yokuba ukaiika inobva yachema ukaiburitsa pachena pokare yobva yaoniwa. Ipapa zvatoita kuhwadza nokuti watsano wacho murume wavo ndiye abva atoita kubuda tsungununu chaiko ari kunyepiwa kuti mudzimai wache akabhinyiwa kasingapere kubva mumwedzi waMbudzi wegore rakapfuura kusvikira paazobatiwa gore rino. Idi zvakaita kuoma. Unosaya kuti kushinha chere kusikinya tokono wakadari. Aiwa rekai apfikiwe zvokuti atadze kuburika pokare upenyu hwese. Bhangi romunyika ragoburitsa iro kuti kwai nyika yeZimbabwe ino maakaundi womumabhengi anoita mamiriyoni 3,750 chaiwo. Ipapa kwai ndozvazviripo mumwedzi wa10 wegore rino. Tiri kuramba tichitenda vanhu vari kuramba vachitekaidza mari dzavo nomabhengi
tichikumbira kuti iwo mabhengi waderedze mitengo yawo pokare nokutoti iri kuvhiringidza kuti chero munhu anenge achida akandofunga kairi katatu anobva azvisiya zvakadando nokuti pakaita kunyangariwa chaiko. Tiringa dzomutambo kwaino Zimbabwe Prisons izvezvi wakuda kuti wagwise chikwata choTenax kuchibisa kubva kumutambo yonhabvu. Wada kusara nechikwata chibodzi chichaita chohwahwa. Izvezvi wazhinji wari kutoziva kuti Tenax yacho iri kutovhiringikawo zvokutoti iri kutadza kana iri kubva yaburitsiwa pokare kubenhuka kuenda kudivhizheni yokutanda kumutambo webhora iyo. Nhau dzobhora dzanyasi mutambo yatambiwa nyasi Harare City nohwahwa dzaita kabodzi Chicken yavhiringidza kepekepe notuviri kukabodzi. FC Platinum ikagona kugoedza kabodzi kuyadha. Black Rhinos noManika Diamonds dzandoringana usu nousu paribe agwisiwa wakaita 0-0. Tenax yabva yajiwa kukwapaidziwa kuvhiringidziwa ikasiiwa iri mumatope notushanu kwagoisiwa nongezi Platinum. Tiribe kunyepiwa kuti ZPC Kariba pabodzi poNobulawayo Chiefs Nobulawayo City dzatamba sei. Zuva ramangwana kunenge kuri kutamba Cranborne noTriangle kuvhengere. Bulawayo Chiefs noHerentaus vanenge vari kutatsurana vari paruvhevhe. Dynamos Dembare noBosso dzinenge dzirimo mugomba kuNational Sports. Tinenge chikunyepai kuti vanenge vagoedzana tungani. Tiringedzo pasi rese. Mambo wamazuru misizuru kwaya nyasa aita zvinhu zvinoita kufadza wazhinji. Vanhu vese waita kuenda kuungana ikweyo wachiona achigadziwa nokupuwa mapepa acheno hurumende yokuti ndiye mambo wamazuru. Zvaita kufadza. Wakaita sana Jacob Zuma nana Thabo Mbeki wese wangu wari panzvimbo ibodzi nana Ian Kama wese wangu wandoripo. Tikati aiwa ndio zvakanaka rekai vanhu waite kubatanidziwa chaiko. Nyasi tiri kutenda yawe kuti kusandoniko kwakagoreketiwa newaAmerica kuti kune wachada kubhomba kuribe chaitika. Tiri kuramba tichitenda izvozvi dai zvatoenderera mberi zvakadando chitororo tinochidaba hino. Guta guru rokuSomalia roMogadishu kwairavhiringidziwa nomabhambo mairi aputika zviribe agoziva kuti aputika akaita sei. Ipapa kana kuti kwapfawa ngani kuribe chiri kureketeka chisvinu, asi ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvidini tigokunyepai isu wana Mhanduwe WeNhau. KuCzech Republic vanhu vari kuita kuvhiringidza hurumende ikweyo, vari kuita zvokuratidzira kuti vari kudaba zviri kuramba zvichiitika zvino. Vari kuti ivo ngavaendewo koro hurumende waaite katomboka nyaya noRussia kuti ivape mweya wokuti wagodziye chando chaakuuya pokare kuti waburike muEU pabodzi pono muNATO. Kwai vachazvidaba nokuti zviri kuramba zvichivavhiringira ugaro hwavo hwakanaka. Idi heno ticharamba takaringai kuti zvinopera mushechere kana kuti kune chimwe chikomba chinotitasa ipapa. Munyaya yogumisira inorwadza kukata izvezvi kwai kuri kubisiwa vanhu vasiri vomunyikamo vari kusenza nzvimbo dzakasiyana-siyana. Izvezvi kwai vanhu vasiri vomunyikamo wazhinji wacho vanogara nzvimbo dzakatozikana kuti idzi inzvimbo dzevanhu vasiri vomunyikamo, uye vanhu vari kudzingiwapo vanhu vochiChina kana kuti wokuAsia pabodzi pono vanhu vatema. Zviri kutorwadza mabiya angu unosaya kuti zvinoramba zvakadandi kusvika rini. Apa kwai vari kubisiwa munzvimbo dzavagere nokuti kuda kuunziwa vanhu vanenge vachigara kuona iwo mutambo wenyika dzopasi rese webhora weWorld Cup. Idi pakaita kunyangariwa kwendo huno FIFA yakatiparira idi. Rekai hedu tirambe takaringa kuona kuti zvinopera sei. Tiri ipapo muChiBuja, Sondolino aiva rekai tipete zvirauro. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.